ashata zokusunga kamera chichi awazora sipa mtemo ile sema aiyo hapana sumuka sumuka aiyo hapana matiro haya samani Six bits. Well, it's 1Rascarl. 6 mixtapes. Good revolution. What tell me say? DCA officer. DCA officer. Noni songira kusunga chikwereti officer. DCA officer. Noni songira kufunza chikwereti officer. DCA officer. Chakarisa 5 months. Apa baby ane numbu ine 9 months. Apa ukubva chose akaburisa maranzi. Usaomerese chingampasi pe desk. Ndiri kuda kutenga wo preparation. Hamuone ndakadzwanywa ne situation. Officer makuvhiringa rongesheni. Apa mairasa anditseke police station. DCA officer munondisungira kusunga chikwereti officer. DCA officer munondisungira kusunga chikwereti officer. DCA officer makuvhiringa mashetsi. Ndambotanga ndichite muri mufesi. Public fighting ine basa zvanyanya imi hapana kana senti. Officer musandisunge ane matso yomsunge. Musandiise marikiti handisi banditi. Apa pandiri raiti. DCA officer munondisungira kusunga chikwereti officer. DCA officer munondisungira kusunga chikwereti officer. DCA officer. DCA ndidilena yepeya zvekuti hana ini aidondikeya. Handitanyore ini hapana machena. Saka sunungurai apa hapana machena. Ndiri kuda kutenga wo preparation. Hamuone ndakadzwanywa ne situation. Officer makuvhiringa rongesheni. Apa mairasa anditseke police station. Officer makuvhiringa mashetsi. Ndambotanga ndichite muri mufesi. Public fighting ine basa zvanyanya imi hapana kana senti. Officer musandisunge ane matso yomsunge. Musandiise marikiti handisi banditi. Apa pandiri raiti. DCA officer munondisungira kusunga chikwereti officer. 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 Officer maofficer akjara kemtanya manje ini apa ndati pada. Well, it's 1Rascarl.